www.capitalfm.co.zw. Today, our point of motivation is dangers of love. Dangers of love. Dangers of love. I know it's going to be a controversial topic, but very exciting and intriguing, and we're looking forward to that. Evangelist T Muparinga, mamuka say. Mamuka say mkumatanashi. Tamuka, and guys say weekends. Bryan naka. Dangers of love. Wamuanto fagane rudo. Yeah. Take us through dangers of love. Thank you so much. Good morning, Zimbabwe. Makandiwa. And Charanditaure pamsoro pe subject so eye-catching, the dangers of love. But again, from the biblical point, which I want to panenguva Jesu anoti kuna Peter, get behind me, Satan. Yet Peter charikuita ndechekuti Jesu ataiwa ndichabatwa ndichadi Peter ndobvata, we are there to defend you. Just over that, get behind me, Satan. Why? That kind of love at the defense ya detu kwa Peter yaida kutadzisa destiny plan ya Mwari concerning Jesus. Kurati vanhu vanoona kukuda kusvika pa level yekuti they become a blockage to your destiny, but in the name of love. Why? Because maybe havasi kuunderstanda kuti ichi Peter asingusati Jesu wakatoya kuzofira vanhu pamuchinjikwa. Peter is there following. Agenda is to die. But Peter arikuti azvitoti mubatwe murohwe muraiwe tiripo. We are going to defend you. Just know that, get behind me, Satan. Ndaitarisira kuti Jesu ati, this one is very loyal, very supportive, because haadi kuti she wake wabatwe. But Peter love yake ine ignorance, pa destiny, pa plan. Saka love inotoda kuziva the destiny, the plan, chini chiri kuitirwei, chinoguma kupi chinoitwa sei. Saka munhu anongopedzisira angoda munhu. Danger yatinayo maybe sometimes traditionally ndeyekuti love dzevanhu dzakabuildwa pamanyepo. Andinonzwa kuti risinganyepi, harirori, saka takabuilda chinhu chinonzi love maybe panhema. At the end, rinourayisa, rinokuwadzisa, rinobetreya. Why munhu ane maplans akanaka eupenyu osangana rimwe tsotsi rangomutsotsa oso zvangu zvakadai zvakabatana zvakadai zvakusai munhu anyeperwa apinda mulove. Love ye yatotrap panhu zvinhu zvaifanira kuachievha nekuita mulife. Saka pane pekuti unogona kudiwa. Vanhu vanogona kuda mukuru wavo, say organization. To an extent yekuti love inopedzisira va biased pazvinhu zvese zviri wrong zvaari kuita, they only support, they will love him, they will cheer him up. To an extent yekuti downfall yeorganization iyoyo yakabva pakuti vanhu vaida mukuru wavo to an extent yekuti havana kumuudza zvavaifanirwa kumuudza, even zviri dangerous. Why? Vaedza kuprotecta image netrust nekuda kungobuilda kunzi ndiye mudhara wedu. People will cheer you up until waita downfall. People will report to you fake reports. Why? Vachida kuti ufare unakidzwa uzvigamuchire. Why? Because vanokuda. So munhu anokuda sometimes panoda kuti umbogona kunyatsobalansisa nekureasona kuti iyi love iri genuine kusvika papi, iri kuitirwei, nokuti love inozembera zvinhu zvakawanda. Kune love ine gain. Matimes atira it's hard to find true love. Why? Because love chatochisaida aso. Munhu akudza kuti pane zvandiri kutsvaka. Unongonzwa kuti ukangonzi musikana akangoti I love you too, watone chikwereti. Paperi hour kutonzi manews musoro haisi love. Why? Because chato chikwereti chiside hustle, but chakanyeperwa kunzi chinonzi love. Saka inotonzi love chai inonetsa kuwana. It's hard to find. Why? Because pane zvinhu zviri attached pairi zvimwe zvisina ine love yacho, but nekuti munhu aomerwa nelife and haana option. Kune munhu waunyatsona kuti chemuni ndakachiwina chakandida, but chaizo dai zvinhu zvakabalance zvake zviri right. Haisi type yangu. But aomeserwa nelife zvekuti apedzisira angoti I love you too. Sama mama I love you too maside hustle danger karipo trap nekuda kwokuti unogona kusanyatsonzwisisa chinonzi love. To an extent yekuti munhu iye zvake zvikafamba zvakanaka ndiye anokubetray, ndiye anova number one enemy to you. Makamboona danger vanhu vakambodanana kana vaivengana. Hatred yacho iri too much. Why? Because love pane zvainogadzira. Love yakanaka, but in the other side. But munhu wokuti wainzwa kuti haugoni pedza idei usina kumufonera nautaura naye. Why? Love ine zvainogadzira. So ine zvainogadzira. So mulife chinhu chinonzi love chiri dangerous. Tese tinotoda kudiwa. Munhu isi anotodawo kuti ndive nemunhu wandinodanana naye. But kusazoziva mwoyo womunhu anokuti anokuda, kuti anokuda here kana kuti ane zvaari kuda. Because ane zvaari kuda hatange nekuti ndine zvandiri kuda, anotanga achiti ndinokuda. Uchatozoona kuti kana aachievha zvaari kutsvaga in you, uchaona kuti
enemy iri very powerful kana enemy iri very tricky. Enemy inoshandisa love to hate you. Come on. Judges chapter 14, Mwari hanzi vaitsvaga an occasion to destroy the Philistines. Saka vakaicreata sei occasion iyoyo. And Samson akaona musikana akanaka kuvaFilistia. Vabereki vakatombedza kumurambidza, don't go there, maFilistia havana kudzingiswa. But Bible ndokubva rati, for his parents did not know that it was of the Lord, seeking an occasion to destroy the Philistines. Saka Mwari vada kudestroy vaFilistia through love. Samson anoona munhu waanoda oenda ikoko betrayal, orova dzinza rese, ouraya vanhu vakawanda. Kuda kuti love chaiyo inogona kushandiswa kuti pafiwe. Enemy chaiyo yangwarisa aiuye neruvengo. Bosi pakashandiswa ruvengo unoenda kudefensive, unotoprepare kuti munhu handifarira, handi kundiona, saka I make sure kuti handicross path yake haweak side kwedu. But enemy ikapfeka jacket rakanzi love, unoembrace downfall yako, unogamuchira kubroka. Tine vanhu vakabroka nelove. Iye aitoti love, but munhu aida achitoti asatodanana achitumira munhu wake mari ari kunzoko. Handisi kuti vanhu vari kunze vasatumira vanhu vanodana nawo mari. But kune munhu araisa life yake, avaka zvinhu zvake, abuilda chimwe chinhu nechinhu chinonzi love, but isi genuine love. Inyaya yekungoti kune munhu anga ari in need of love, ane nzara nerudo, ndokubva asangana nemunhu anoshandisa rudo kuti apedzewo nzara yake. Iwo une nzara yerudo daenda diwa. Pane munhu ane nzara yekubuilda life yake, osangana newo nenzara yerudo, iye ane nzara yekubuilda life, achitsvaga mene iri kutsvaga love. Saka love inogona kubetray vanhu, yesiya vanhu vari patight. Kune munhu ari kutodemba izvo dai ndisina kudiwa nanhingi, dai ndiri safe. Iwo itoti ndikawana anondidawo life yangu inobuildika, ndakazoona kuti maybe munhu anyatsokuda ndimoms. Vako iwewe. Amai vako, boza vakatokuda usati waane degree, usati wakubasa, uri grade 1 achikukwesha manga, achikubaida. Vane imwe love yekuti kana nhasi ukanzwa kuda kuvaitira, unotozati no strings attached, iyi genuine love. But kune imwe love yekuti munhu akatoona kuti life ndakundikana, but vamwe tsana ndikavati I love you too ndinosimuka. Saka I love you too ka statement keside hustle. You must be mature and clever to see things on the ground, because love pachayo itori death threat. Kune vanhu vakafa vakaurayiwa vakaenda kumakuwa nekuti akadana nemumwe munhu ari kudanana naye hasi kumuda, but ane zvaari kutsvaga, akakundikana kuzviwana, andoziva kuti the last dies to kadhi rekukanda ndihwine chimunhu kueliminata munhu ari close to you ari easy kukuuraya, nanokubikira chai ari easy kukuuraya. Uchaona kuti love inogona kushandiswa kuelimita life yemunhu panyika. Saka pese panongonzi I love you, imbotora time kuongorora, imboona zvinhu izvi. Pari kudiwa inini here, pane chiri kudiwa here, bozi vanhu vanoviga maagenda ari hidden, vane zvinhu zvavakavanza chavanongona kushandisa, because hakuna mbavha chaisha inodana nemunhu, tsotsi rinodana nemunhu, mhondi inodana nemunhu. Chinhu chinonzi love chiri powerful, chakadyarwa mumwoyo memunhu wese. Munhu wese anoda munhu wawo anomuti I love you, I miss you. But kusazoziva manje kuti pari kutaurwa mazwi aya pari genuine here, panobuda chakanaka here. Ukada kuva successful mulife, gona kubalansisa love, especially maybe you're a big guy, une organization, vanhu vako vari pasi pako vanokuda, vanefear newe, vane respect newe, to an extent yekuti rudo rwavo rakabalanswa pakuti kurarama kwavo kuri paorganization yako. Saka at the end of the day, pakaita zvinhu zvausingafanirwe kunzwa kana kuziva, vanozvihaida. Yetu unofanirwa kuzviziva for improvement, maybe kuva munhu ari alert muzvimwe zvinhu zvelife, but nokuti vanokuda to an extent yekuti they are now biased towards, to an extent yekuti vanokudza zvaunoda kunzwa kwete zvaunofanirwa kunzwa. Tine vanhu vakasangana nedownfall mukampani chaimo nokuti vashandi vake nokuti vaenjoy nekunakirwa nezvinhu zviri ipapo, vaingoudza bosi zvaanoda kunzwa kwete zvaanofanirwa kunzwa. So instead of improvement, ava ndo vakabenefita organization ikawira pasi. I've seen people vakabuda muorganization yakacollapse, you are successful, so you wonder kuti iwe chikambani chakavhara kaichi, but munhu akabuda imomo anototoke paside, zvinoita unogona kunjunzwa nevanhu vanokuda. Why? Because vakaportray love too much, uno-opena madoors ne-trust, iri access to an extent that they can destroy you or the organization. So chinhu chinonzi love chiri very dangerous. Nyangwe tese tine need, tichida kudiwa, tichida kugamuchirwa, tichida kuembracewa, tichida kutendwa. Tinoona even kuchurch, people who love you to an extent yekuti ukasaziva kuti vanhu love yavo haina kumachua, vanokuda zvekuti they compare you with another preacher, they will say negative things against other people kuti vangokupa manyawi ungofara, but at the end of the day they are killing you.
pauri suppose kudzidza nokuti ndinda chibaba. Why? Because people are calling you chibaba. Hakuna wese wakavharisa kwa hakuna anogona sewe kuzodi. So instead of kuimprove unoramba uri pa level iyoyo because wataona sekunge waachieva. But waachieva mumind yevanhu vanokuda but vachida kuachieva zvavari kuda through you. Saka vanhu vari dangerous dzimwe nguva vanhu vari kubenefita through you voportray love isipo vokuudza zvaunoda kunzwa zvausingafanirwi kunge uchinzwa kana zviri genuine kuti uve successful mulife. Saka chinhu chinonzi love ndakachiona kuti chakaoma zvekuti vanhu vanochitora light. Love itori dangerous zvekutoenzana nekuvengwa. Kuvengwa wakatova nani because kana pato watovengwa ndozatimira rindifari uri kudefensive. Chese chavaita unotinyatsochiongorora kuti vanhu nekuti vanondivenga 73 chinhu chakanaka unoshanda nacho in that way. But dambudziko riripo manje rekuti pakangouya munhu anoti ndokuda, pakauya munhu ari kuti ini ndinokufarira uri mumwe wangu, aiwa ndofanewe, zvinhu zvedu izve kudi. Mazwi anotaurirwa murudo harisi rudo. Rudo action. Love 90% action, 10% mawords. So tine vanhu vasina kubalanisa mapercentage aya. Akafungidzira kuti 90% mawords, 10% action. Actually chinonzi love action. Mazwi anotaurirwa pa love ndekungosigira rudo rwacho ruripo. So tine vanhu vasiri murudo but vanoudzwa zverudo. Zvori nyanzona kudiwa kwacho kuri papo munhu anongokuti I love you but uchirara nenzara anongoti I love you but hapana ari kumira hapana chaari kuita. Saka mashoko harisi love. Mashoko anotaurwa mu love. Love in 90% which is action, 10% mawords. So danger yatinayo ndeyekuti chinonzi rudo dzimwe nguva hatichizive. Patinonyeperwa tinotofunga kuti rudo because tine mazwi atinotrust atakaudzwa kunzi kana munhu achikuda anokuti I love you, kana munhu achikuda anoti I miss you, kana relationship rimwe denda munzi usati wambonditi I miss you, that how can I miss you tichiswera tese kamiss you akada pane distance. So kune zvinhu zvinochemerwa nevanhu zvavasingagone kuziva kuti zvinotangira papi, zvinouya sei kuti zviimplementwe. So but chinhu chandinoda nditaura sacho nhasi chinhu chinonzi love, the dangers of love. Nekuda kwokuti kune vanhu vakadiwa but vanga vari machiwa vakaona kuti haisi love. Peter pari kuti isha murovererwa pamuchinjikwa mubatwe tiripo. Jesu anoti get behind me Satan. Ko aita Satani sei? Ari kuda kufighta destiny in the name of love. Kureva kuti tine vanhu vanogona kufighta your destiny, vanhu vanokukuvadza mulife but vakauya vachiti tine rudo, tinokufarira, tinokugamuchira. Iwe nekudawo kudiwa nekuda kufarirwa. Ama chinonzi rudo chakaoma. Vanhu vafa. Vamwe vasvika pakurwara, vamwe vasvika pakuluza property, vamwe vasvika pakukomita suicide. Unzoti aidana nemunhu wake akamaendesa kuchikoro, atangobva kuchikoro ndokubva atanga kudaya akutaura mashoko ekuti hausi type yangu, munhu tambu pauro. Tsano vafaneya. Chavauraya hakusi kuti vapandukirwa, chakauraya vakaisa love pavasiri kudiwa pane munhu ari desperate yeschool fees wakamaendesa kuchikoro. So uchaona kuti love hautange nekuita zvinhu, unotanga nekumboverifya iri kubva papi, iri kunanga papi. Is it true kuti munhu anondida kana kuti munhu akaomerwa ane zvaari kuda zvandinogona kuprovide in this moment. Kuti akatozviwana somewhere anogona kutomuvha, akawana kwazviri better, kwazviri kuprovide better anogona kuenda ikoko. Saka nhamo chaiyo ndeyekusaziva chinonzi rudo, nekuti pamwe pacho munhu anogona kukufarira ofungidzira kuti I love. I like you, na I love you. Maza akatosiyana kuti inyaya dzakasiyana. Saka paunofarirwa ukafunza kuti unodiwa uri kuita era. Bo chinonzi kudiwa chinosvika pa depth yekuti munhu anogona kusacrifice time yake, mari dzake nezvimwe zvese kubuilda chinhu chako nekumira newe. But paunofarirwa ndezvekuti shamwari ita zvinhu zvako, kana wabudirira cheer you up, tinogona kugamuchira tokufarira. But zvikasafamba mushe kuna vamwe vari kuzviita tinogona kudhila navo ivavo. Saka chinhu chinonzi love isubject yakakura. Isu takakura chingonzonza love inodai kuzoti wakura ndopaunozona kuti koitori dangerous kudaro to an extent yekutoti vanhu vakaluza property in the name of love, nokuti vakapiwa love isiriyo, nokuti vanga vakaudzwa kunzi munhu anokuda, anokutextira, munhu anokuda. Pane pekuti unodiwa nemunhu asi kutexta kuti I love you but ane zvaari kuita zvinokuprovira kuti iyi ndo love ukudiwa. So danger atinayo ndeyekuti maybe definition ye love inosiyana nokuti wakaiunzwa kupi, kana kuti wakakura uchiona inonzi love yacho nokuti zvimwe unokura uchiona. Isi takakura tichiona love yemadhara edu kudzimba uko. They were not that romantic. Maybe vaizoita somewhere but handina kuona mudhara wangu achikisa mai vangu.
vaingosirwa chikafu mudheka wofugamirwa. Chikafu mudheka chababa wofugamirwa. So mugara yachonzwa kuti panapa shumba vakugamuchirwa pano ndepashumba panapa. But imwe yekuti kudheka kwacho hakuna chagadzikwa kufugamirwe munhu. Unongodzi padama pano. Miss you baby. Ototi zvaita. Pamwe munhu chisaida aso but izvi because action iri powerful than words. Come on. But pane kumwe kuacta kwekuti unotofungidzira kuti apa pane lava. Kari kakuacta kangoitwa kuti tsano vangobhiliviswa. Ndofunga izwi rekuti kubhiliviswa razara mazuva ano. Kunonzi kubhiliviswa kuriko. Munhu unobhiliviswa kunzi uri kudiwa ukabuda mari ukapera mari ukatozokwenyora rimwe timu kuti tsano. Kubhiliviswa hapana chiripo munhu wako watotomhanya naningi. But nyaya inonzi love manje ukasainzwisisa unovharwa. Unovharwa vanhu vanyura, vanhu vakuvara, vanhu vadhemenjwa nekuti vakaunza vanhu mulife mavo vakauya nefake love. Nekuti inonzi genuine love haizikanwe. Saka Jesu ari kutipa picture nawo kuti kudiwa kwandakaitwa naPeter chakaita kuti get behind me Satan. Get behind me Satan. Judas paanouya kuna Jesu achida kuratidza vanhu kuti Jesu ndeuyu. Bible rinoti akamutsvoda. Yes. Saka kisi futi inogona kushanda kubetrayal. Yes. Saka kisi futi pamwe pacho haisi love. Yes. Isign. Ine zvainogona kutoreva. Saka ukati akatondikisa anondida. Tsano. Jesu akakiswa achida kutotengeswa. Saka uchaona kuti Judas paari kuya achitokisa Jesu achitoronga zvake. Jesu anoti kudii kuna Judas, my friend, ita zvawainga nekukasika. But Peter paanoti kuna Jesu, ishamuroverwe tiri panonzi get behind me Satan. Mazuva aifanira kuita opposite. Arifanira kuita Satan ndi Judas ari kuya kubetrayal. But uchaona kuti danger iripo manje ndeyekuti Jesu ari kusensa, ari mature, ari kuunderstanda, ane depth knowledge kuti love iri kupoterewa naPeter panapa inonditadzisa kuita zvandakainga. Tine vanhu vatadziswa kuvaka zvavanofanirwa kuvaka nekuti vakadiwa. Zvodai asina munhu wakadana naye dai akatovaka imba. But unotadzisa kutovaka nekudiwa. Yeti unofanirwa kudiwa nemunhu ane shungu yekuti life yako isumuke. Anokupa idea that is good kuti itaichika life inodai itai. But ukanzwa anoti aiwa ndine friend yangu so kamuti ngati vake ndoti aiwa chama mene dzese dzaunonzwa dze akafanowigwa panza awigwe mumba imba nebasa re tsano ane disaster mumusora. Also anotuma facts tokutsigira nhamo tokunakirwa stere kuti banozana iya haisi friend uyu anongondikuvadza uyu. Why? Because haadi kuti muite chinhu chinobatika chelife. Anotuma facts to anongokuudza kuti aiwe ndowigwa mumba ere ndowigwa panze. Unozonyara wafa ndonyara sei ndafa. Ozi anti mafekti yote kunyadzona kuti ukamutedzera munonakirwa mukafira mahara. Amuna chamunobuilda mulife. But anenge kuti mufeso wangu atowira ntodanana. But love yako nyesa kuti I love yedofu. I build. I love ye betrayal. Aina chainobuilda. So mu life chini chiri most dangerous. Chiri more dangerous. Rudo. Why? Because tangoritora izo kuti wese anokuda wirirana naye. Wese auya padhuze pako ari kuti I love you anokufarira ndo hama yako iyoyo. Kune vanhu vanouya in the name of love but iri disaster. Kune vanhu vanouya kuti utobroka. Rudo kaita zvekutamba naro unobroka. Rudo kaita zvekutamba naro unotengesa mota ukapinda mukombi. Rudo kaita zvekutamba naro unonoroja kumba kwa usingagari. Tinoona ari kubhadhara maflats. Haagare ikoko. Kune mari iri kuenda ikoko. Ipapa chingonzi rudo haagone mumwamva zvikwanisiro zvacho zvinenge zviripo but kukuvadzwa une zvikwanisiro kukuvadzwa kudzorora kumashure mulife nokuti zvikwanisiro unazvo kudzorora kumashure because there's something better you can do paissue iyoyo. So danger iripo mulife ndeyekuti definition yelove hatina. Paunongonzi I love you unongoti mumwe akangoti I love you too matotanga kuita zvinhu zvenyu. Nhamo yatinayo ndeyekusaziva rudo. Nhamo yatinayo ndeyebetrayal inowanikwa murudo. Yeti vanhu mukurarama muupenyu hwedu chinhu chatinoda chatakagamuchira chatinofarira hakuna asingade kudiwa. But kudiwa kunogumira papi? Kudiwa kuita sei? Kudanana kuita sei? Kana vanhu vadanana vari kuonerana pamwe they become a family, they plan good things concerning their destiny and their future. Kune munhu tokadanana naye hapana chefuture chamunotaura. Mune muchidanana now situation. Why? Because any agenda yakuti mangwana zvinhu zvangu zvikasimuka zvinhu zvikaita musi I can move out, I can find something better chekudii. So life mukoma tinashe ine chinhu wani chiri more dangerous than kuvengwa chinonzi rudo. So vanhu vazhinji izvezvi muna nekuti denda wana anondida, dai wana anondida, denda wana anondida. Kuwana anokuda unotoda nyasha dzaMwari. Because kune vamwe vanhu vanoti ndokuda vasingarevesi vane zvavari kuda but havagone kuzvitaura kuti tiri kuda izvi. Munhu wese ari kuenda kubasa haadi basa anoda mari. Yes. But hakuna anosvika kuti ndakainga mari pana ndikutsvaga mari ndikuda mari. Unoti baba ndinoshanda even without supervision. I'm hard working.
but mwedzi ukapera vakakuzvengesa dheti remari vanonyazonoti tsano avakava hardworking yakataurwa iyi yanga yakavhara kuseri kwegeshi munhu akainga marui saka kune zvinhu zvekuti unohaidha ndo chinhu chauri kuda chaicho ndiri kuda mari panapa but handiuye nditi ndiri kuda mari varume ndinoshanda ndipei mukana muone kambani inosumuka iwe uri woda kusumuka mazheta aripo yokuti understanding ikashayikwa tinozemberana nevanhu vasingatide vakauya kuzotiparadza but pavakauya kuzotiparadza vanotaura mashoko anoparadza word rekuti I love you rakanakira munhu wese rinonakidza rakanaka especially unoti vamana munhu akabatana ubvati I love you too ipapo munokondoenda kunandozi unochinja rwendo tine vanhu vakaenda kwanga vasiri kuenda ndine friend yangu kuti kana achienda kutown akangoona musikana kana paKFC ya musikana ari kuenda kuGlenview anoenda Glenview haana kuisa fiwo yokuenda Glenview but akangoona munhu akangotyora akadesi dei puri kuenda kuGlenview rwendo rwachinja baba tine vanhu vakachinja rwendo rwoupenyu nelove kwete kungoenda Glenview chete direction yelife yakachinja paakangonzi I love you kwaaifanirwa kuenda destiny kuachieve hakuna kuzoendwa akaenda kwa I love you ende kwa I love you kwaakaenda nacho mwari wicked ka wamutakura I love you wamudropa wakuzofona iya block uyazona imwe love yacho kuuraya munhu unoitira munhu zvinhu zvaari kutsvaga fuel yangu iyai unouraya munhu kati sikutamba sati love inouraya I love you along the way munhu haana kubhadhara lift asvika mutaona kupa namba kuzodai so namba yakudududza uyazati vanhu vari kutsvaga mhosva munyika varudududza napo why love haisi yekutamba nayo because yafekwa pakawanda vanhu vagamuchira itori fake ndakambonzwa this joke Facebook munhu ane ma-eyelashes efake ma-nails efake bvudzi refake chaari kutsvaga igenuine love iwapoterera zviri fake zvega zvega but agenda yako ruda nyatsokuda rigenuine kana uchiswera kufake ka unogona kudhumana nefake because yato law of attraction but it's more like a joke anyway but chandinoedza kutaura kuZimbabwe kunyika kuvanhu ndechekuti chinhu chinonzi rudo achidi kungomhanyira ngoti ndadiwa so it's okay munhu anogona kubetreya with the phase of time. Do you know kuti love ine danger yekuti mukaita zvokungowirirana chete unogona kusaziva kuti munhu yaakude unongochifunga kuti anokuda mukangonetsana mbishana anogona kuudza mashoko aunogona kuzoziva kuti haandide ane zvaaitsvaga ukamunyima mari yaari kuda akati data ukati niwa handina uchanzwa kuti love hakuna baba kune data mulove saka panopa kuti love iri expensive in our times mazuva atiri kurarama because kungonzi love chete pane kuparara kunoitika pfuma iripo kwete kuiunganidza kutoparadza shoma inga yakaunganidzwa saka love inogona kunzwisisika in times of trouble genuine love inogona kumanifesta better in hard times in good times hakuna love situation iripo iri kucreata chinchengui munodanana love iri genuine iri pure inotestika inooneka when things are not okay because anokuda munguva yekutambudzika anoprova kuti ndinokuda kusvika zvinhu zvedu zvanaka anokuda munguva yekuti zvakanaka it's hard to tell why because zvakatonaka ka anoramba sei hande kuVic Falls it's okay babe hande kwakati zvinhu zvakanaka but kwamuti kumusha kwaita nhamo kupi kudotito it's like kune mosquito it's like also not love chaiyo anoda Vic Falls let's go out kwakati saka true love inogona kunetsa kuziva in good times but in bad and hard so sometimes you can pretend as if things are not okay kana wada kuisecha pamunhu wari kutaura naye ndakatomerwa shamwari hapana chiri kuita unotoona kuti kana asina plan B anoramba ari kwauri anomira newe kana kuti iye anotombokukweretesawo kwete kuti kana achitoona iwe ari kutoona kuti ndo panoperera nhamo dzake kwete ndo paachashowa rudo achipiwawo rudo anotoona sekunge ipapa ndo pane solution yeman needs ari muphysical realm because love is from the heart so nhamo yataita ndeyekuti takaudzwa kunzi akawana anokuda so mwanangu kawana munhu anokuda so wiriranai kawana munhu anokuda hatina kupiwa time yekuresearch hatina time yekunzi chinhu ichi chakanaka kudaro chane madangers chauraya vanhu munhu paanomitiswa ndo panoti ndisingadiwe ongoti baby ndazara ndine mufeso wangu anobvisa mufeso anobvisa zvatochinja yakubviswa futi
Why? Because love chaiyo love chaiyo kuti achimira newe ada kuriska life yako unogona unofira ikoko pari kusiri unobviswa but iye hazvitarise ende ukanzwa ai ndine mvesa anobvisa dzakambobviswa ari statement remajunior karemaamacha ndine mvesa wangu ane mvesa wangu pachitumbisa hospital paanosota sata ndauya kuplaya so love inodaro kuti inogona kuuya kuzokukuvadza iwe uchida kudaro. So be alert. May the good Lord bless you. Ndinotenda zvikuru mukoma Tinashe. Thank you. We're taking control. Aiwa. Kuna.